Vadikani, mfaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero apo patinodaidza vanhu vatinofunga kuti vari kuita zvinogara zvakadaro munyika yedu yeZimbabwe. Vanobata ndima dzakasiyana siyana, mazera akasiyana siyana, asi tinongoda kukuragidzai kuti aiwo kumusha tinavo kuno. Asi hatigoni kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa iwaya yamasaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka. Ndoziva kuti ikoko muri kukwenya muno nekasiyanwa kuti nhasi panaaniko, nhasi panaaniko. Ndoziva kuti pane munhu wamunoziva, rambai muchitandadzana nesu. Makadiko varoora. Aiwa ndinofara zvangu kwabviwa kwakadiko. Kwabviwa kwakanaka. Uyu muroora wamadhuve uyu. Mufaro wangu kunge muri pano. Ndinoziva kuti mukaona takudaidzai kuno chino chikuva chemhemberero. Tinopemberera vanhu vari kuita basa rakanaka. Nekuti kana munhu uchiita basa rakanaka wega uzvizive, unotoda kuudzwa nevanhu zvikuru sei kana uchiita zvichibva mumwoyo. Vamwe ndo vanozokuudza kuti muri kuita zvinhu zvakanaka. Asi tisati tapinda muchikamu chedu chanhasi, ndingade kuti muzvisume kunyika kuti imi ndimani, munonzi ani, nekanhoroondo kamunoda kuti ndizive kuti makabva kupi kudzamara takuzokuonai pamasaisai, pazvivhitivhiti. Nokuti tine mazita akawanda, mamwe ndeye madunhurirwa, mamwe tinoaziva, mamwe hatiazive, nemamwe ekuzvarwa. Mazvita amai. Irini ndinonzi, ndakaberekwa ndichinzi Neli Mazani, ndiri Mukunda Mazani. Ndobva ndazoroorwa kwaKwatidzo. Ndakaroorwa mugore ra1995. Saka ndasvitsa 31 years nai. Ndiri muwanano. Aiwa ndo makorokoto. Aiwa asi makore ekutamba nawo. Mazuva ano tinongoti kana kunyange gore rimwe chete rikapfuura tototi Mwari rumbidzwai. Vamwe vanotaura pamusoro penyu vanoti mimi muri muvhangeri, muri mudzimai wamufundisi. Chokwadi ndechipi? Nokuti dzimwe hurukuro dzemabhazi dzinowanda futi ka. Ndizvozvo. Ini ndakaroorwa namufundisi, asi iniwo ndiri mufundisi akazvimiririra. Saka ndiri mufundisi asi ndichinyanya kushanda ndiri kubande reuvhangeri. Saka ndo panobuda evangelist. Ndizvozvo tinozvitenda chaizvo. Munoziva mazuva ano tinodada nazvo izvozvo kana ana mai vachimira mutsoka. Noti kare taiti kana zvanzi mufundisi tinongotarisira munhurume, asi iye zvino nyaya dzacho dziri kunzungu nekunyimo. Mwari vakazozviona kuti kune zvimwe zvinoda mai, kune zvimwe zvinoda baba, kune zvimwe zvinoda vanhu vese. Ongororo netsvakiridzo iri kuona kuti muri kufamba nendima dzakanaka, asi pandima dzatakaona dzamuri kufamba, makorokoto, muri kudzifamba zvakanaka. Muri kudzifamba zvakanaka. Ngatimbopindai, ndinokuonai kuti dzimwe nguva kana vana vachida kunosvitsa, vakuda kuno kare vaisimborayirwa zviya zvekunana nhanga, zvekunana mbuya, asi mazuva ano kwaana atinoti mabridal shower iwayaya. Sei zvakakosha? Munozva zvakakosherei? Amai, pane tsumwe chizezuru inoti tsuro pamusha inorohwa nemuenzi. Amai pavanokudza mwanasikana wavo, ivo maziso avo vanogonawo kufunga kuti aiwa ndaita basa rangu nemazvo. Asi kuzodaidza isu ndinonga pachishona toti masahwira kuti chiuyai tipange mwana uyu zvaakuenda. Neiro soko raMwari Pauro obva ati kuna Titus, uudze vakadzi vakuru vauye kuzodzidzisa vakadzi vechidika kuti vagogona kuchengeta dzimba dzavo. Saka tinobva tabatwa mativi ose ari maviri. Saka zvakakosha nekuti mwana zvimwe amai zvavakakura vachitaura anopedzisira kufunga kuti kunetsa. Akazonzwa zvaakutaurwa naamai tisahamba obva ati ndozviya zvaitaurwa naamai. Saka toti zviri kumira futi nechirungu toti sereminder yezvaingotaurwa naamai yeuchidzo. Kuti mwana zvaitaurwa naamai zviya aiwa paisapenga kana waenda kwawaakuenda. Kunotarisirwa izvi neizvi neizvi. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo vadiwatariri. Kuti munoziva kana uchiudza vana vako dzimwe nguva unoshaya kuti havanditeerere here. Nokuti dzimwe nguva runoita serwiyo rweshirika yavanenge vazvijaira kuti
ndikasvika nguva ino vachati ndikasvika nguva ino vachati asi mumwe munhu asingazivi akazotaura kuipa kwenguva dzekufamba pamwe mwana anodiduka. Muongororo netsvakiridza yatiri kuita idzodzi panyaya dzatiri kutaura dzevana vedu idzi newanano nechi ndokwatoda kumbotanga nako ikoko nekuti ndoziva kuti munokumanya chaizvo. Tinoona kuti zvaakuita sezvinotendedzeka kuti vanhu vakadanana vanomboita kunge kamini marriage kekunzi aiwa varara uku vakarara uku vazoenda uko vazodini. Imi semudzidzisi nemutariri weupenyu hwamangwana munoti kudii kuvana? Nondoziva kuti vana kana vachifunga izvozvo vachiita izvozvo chavanokudza chavanoona tikati wanano vanoona bonde havaone kurema kwewanano. Amai ndofunga iyo yatova tsika yakauya asi hatizivi kuti yakabva kupi, nekuti patsika dzedu isusu semazimbabwe sevanhu vatema mwanasikana kutonzi aendako akanorara aibva atonzi aweko kunonga usingazodzoki. Asi mazuva ano ndakambotaura pane imwe nzvimbo kuti handisi kufunga kuti tichiri kukudza vana verudzi rwedu, taakukudza vana vedzimwe ndudzi. Tatova nemaamerican amai mudzimba imomo vatakazvara, tatova nemabritish atakazvara, amenowo nedzimwewo nyika, nekuti vari kuti vari kuzvitora pazvivhitivhiti kuti zvinotoita kuti tinomboita cohabit, ndo zita ravo rechirungu, tombogarisana toona kuti zvinoita here. Kana taona zvichiita, mukomana ndo paanozoda kufunga kuti woroora here kana kuti worega. Asi kamaidei ukaenda kwana Peter woonekwanzi hazvisi kuita, iwe wakambogara kwemwedzi miviri, woenda kwana Kudzai wonogarako zvakare mwedzi mitanhatu, wozoenda kwana, uchazosvika chaipo pauchazotambirwa wamira sei? Hapana kakusakadzana here apa. Munhu apedze sere here atora rengenya remvemve. Amai, pane muchato wekuti iwo uchitotumira mapikicha pazvivhitivhiti zvako izvo, vanokuziya vanenge vachiseka, vanokuziya vanenge vachitonzwira tsitsa akakutora kana wawatora kuti ari kunyatsoziva here kuti mukomana uyu akafamba nzira yakaita sei. Dai dziri motikari yako nzi mileage yacho yaenda injini yakuda overhaul, iri kudonhedza oiri, iri kurasa mvura, ameno injini iri kutoda kutombodzikiswa kuti itangwe zvepatsva. Ndizvozvo toita sei? Nekuti tiri kuona kuti nyaya iyoyo yajairika. Chayaipira izvino taane vabereki vakazama kukwezvwa mairi nevana vakaigamuchira. Saka isi patinenge tichitsiura paya iwo tine vana zvaive zvakudhara, asi ndoda kuti kuvabereki izvozvo zvakudhara ndo zvakakusvitsai pamuri nhasi. Dai musina kuitwa izvozvo mungadai makapindawo zvakare muri rengenya. Ngatidzokei patsika dzedu, tikati mufundisi vari kurovedzera vari kuchechi, mubereki orovedzera ari mumba, amai vepanext door vari kurovedzerawo, tinoumba rudzi kwaro. Ndizvozvo chaizvo mataura mashoko makukutu kuti tikabatsirana kukomba churu, nekuti kana vanhu vachitsurana isu mutsika nemagariro tinoti kuzvara kwako kuzvara kwanguwo. Saka kana maigwatidzo kana kuti maichisamba kana kuti maingana vachitsura ngatiregei kuti hasi mwana wavo vanei nazvo. Izvozvo taura yavana, taura yanyika. Saka tinoona muongororo kuti kazhinji nyaya yatataura panapa iyo yekumbogarisana iyi, yekumbosakadzana iyi, yekumboitisana iyi, mwana anotambura musikana sei chichizoita chitukiso kumusikana kubva kuhama dzemurume, kubva kune murume wacho, asi iye akamira uko semutsvene. Zvagara amai, mufambi wenzira tinogona kusaziva kuti afamba nanongani, asi nzira iri kufambwa tinoiona nekutsokodzerwa. Saka kumwanasikana zvinonyanya kuoneka nekuti tine zvinoonesa amai kuti vapfeka zvavo renda, asi hapasisina kuita zvakanaka pamuviri chaipo, zviri kunze kwete mumwoyo, zviri kunze chaizvo. Saka kumwana mukomana kazhinji zvinovharidzirika, hazvinyanyooneka. Ivo vari kupopota hama dzemurume vanotoziva kuti wavo futi ndo zvaaitawo, asi vanovhura ziso uko ndava uko mhai ndo kunoenda roora.
mapindura zvakanaka, mataura mashoko makukutu. Isusu vadiwatariri nevateereri tinongoti hero jira, kufuka kana kuwarira, nekuti panorayiwa mwana womambo newe muranda unotora zvako kuti izvi zvidai ndandazvitora izvi, izvi zvichazonditsitsirira mangwana izvi. Nyaya dzekuroorana mutsika dzedu zvakakosha, nekuti isi tinongoti kana munhu abisirwa mari yakaita serusambo, kunyange ikaita shoma sei, asi aroorwa. Asi takuona nyaya yemapoto, nyaya yemapoto vari kuachaya mai haye zvino mazuva ano vari kuachaya ende vasina mhosva, mwana mauya vanonzwa. Ndoda kuti kumwanasikana mai akatitarisa natovamo akangouya izvozvo watozadza musha, wane vana 5, wane vana 4, kwenye hakuna kana kuenda, Maria inonzi tsvakirai kuno. Ngatikoshesei vabereki vakatizvara. Ukaona wapinda mu-relationship, mwawako akuti nongouya, kana kuchinetsa haingouya baby tigare, gara wamutaurira kuti handingouya. Unouya kwedu wondikumbira. Ukadaro waisa ruremekedzo pauri, waisa ruremekedzo zvakare mumhuri yauri kubva, mangwana utukwe nazvo. Mashoko akanaka, mangwana utukwe nazvo. Chisi hachieri musi wacharimwa. Vavariro iri pano, mai Gwatidzo munovaziva, mufundisi, mutauri, muchengetedzi wetsika dzedu nemagariro, kuti tinge tiri vana vakanaka, tinge tiri vana mai vakanaka nana baba vakanaka, kuti tisimudze misha yedu. Izvi zviri kuitwa nesu vatorwa uko neuko, kuitira kuti veukama mazuva ano paane vhesazi yakunge timu yebhora vatete vakataura kunzi mune nazvo, mune jerasi, ambuya vakataura. Saka zvikataurwa nevanozvidzidzisa zvechokwadi zvatsuurika, kunyange vatete vakazotaura kuti zvakashata. Tiri kuona kuti ipapa panoroorwa munhu apa panodzambatatwa. Vanhu vanotoshaya kuti ndiani odaidzwa, ndiani ouya. Kana tichinge taisa kakuvengana kedu isu pada pakuroorwa pedu, pakuda pakukudzwa kwedu, tozviunza pawanano yemwana, tiri kutangira mwana here ari pandima yechokwadi? Mai hakuna musha usina nyaya dzawo, asi tikada kudziunza panyaya dzemwana, tatopenda imwe picture isina kuita zvakanaka kune vari kuroora. Zvekuti izvo zvatiri kuita izvi zvinotukisa wedu futi, even pauchemberi hwake. Unondiudzei iwe, ndosaka takakuroora richiita unge drama, ndosaka baba mukuru wako vakazodai, ndosaka sekuru wako vakazenge vazviramwa. Izvo zvese zvatiri kuita nhasi pamwana achiroorwa, hataigona here kuve nemamwe matauriro tiri tega pasina vaenzi? Nekuti zvinounza, even mwana anosara oenda asi asisanyatsoziva kuti ndabva kumhuri yangu kana kuti ndanga nditori mutoro. Tonyanya kuzviona kunherera mai Chisamba, baba vanenge vakashayika. Ana baba mukuru nana baba mudiki ndivari kufanira kumira sana baba, asi vamwe vanotoramwa kuti kana musina kundipa chakati uye muri kuomeserani manje? Muri kuomesera mwana ari kuroorwa. Dai mangodzikama mukaita baba vanofambisa basa remwana zvakanaka, mangwana zvinonakira imi wani. Ndizvozvo masimudza nyaya yakanaka chaizvo mai Gwatidzo, iri kuramba ichiendesa ukama hwedu kure. Nekuti iye zvino kunyange panoitwa muchato, kunyange panenge paine rufu, pane urwere, pane chi, zvatinofanira kunge takaisa musoro pamwe chete. Unonzwa zvichinzi handina mari yebhazi. Anenge azouya anouya zvekuvavarira kuti ndatokwereta mari yebhazi, muzondipa yandakwereta, muzondipa yekudzokera. Munozviona sei mutsika zvakatanga nekukara kwakaita vanhu, kupaza kwatakaita extended family kuya. Iye zvino zvaakuita sekunge vanhu vanofanira kutengwa kuuya kurufu, vanofanira kutengwa kuuya kumuchato, vanofanira kutengwa kuuya kuurwere. Munoti kudini? Ipapo pakatooma, takatorasa tsika dzedu amai, nekuti ukatarisa munhu anosangana namai Chisamba, iye ari mwana wanzvadzi yawo, ototi sekuru nhingi vari kuparire nyatwa, hauye. Mukazomubvunza anoti handina kuudzwa.
kwanenge achida kuudzwa sei nani zvakare ko vakakuudza ava washora wati handiwo vaifanira kundiudza iye ari kutorwarirwa ngaabate foni andiudze akuudza kuti motanga kuisa mutemo pafoni ipapo vakapinda rini saka mama akanyarara mazuva ese saka zvinhu zvacho ukama hwedu uri kuenda uchipatsanuka hezvo mai ko iyo yekuenda vana vachienda mhiri vana vanga vakungoenda kusina kana ukama adini audzwa nekuti vanoitwa seiko iwe anenge achitiwo makaendesawo wenyu gore rakapera hamuna wamakaudza maakuda kuzoziva zvewangu saka ukama uyo uri kuramba uchidai nekuti tiri kuita iye kuti ukandijunga muziso indokujungawo futi ndizvozvo saka hatisi kubatirana pamuchato mai munoona tutare kamwe kaitwa kuseruko kombopera kuvanhu vouya kamwe koitwa kuseruko zvekuti imi vaenzi munogona kutoziva kuti pane zviri kuitika munogona kutadzenyu kubata musoro wacho asi munoziva panapa pane zvimwe zviri kuitika zviri kuratidza kuti vanhu havana kubatirana. Mataura zvakanaka pahurukuro yamanga muchiita iyo muchiti zvimwe zvinhu ngatiitei tisina vaenzi zvimwe zvinhu ngatiitei tiri pedu tega ndizvo saka muchiona kuine ukama mamwe matare anorongwa zuva rezvinhu risati rasvika kwete ngoti tete nhingi muri kudiwa tete Agnes muri kudiwa panze vodzoka vasati vatombogara pasi ambuya Josia muri kudiwa panze mazodi ngazviitwe netsika yakanaka. Vana ava tambodzokera tikuti tikambopinda mumhuri tomboenda kuvana vana vedu ava tinovati vatidherera tinovati havana kutikudza tinovati zvavari kuita vari kuronga zvinhu zvavo tisingazivi takambovadzidzisa iri ndipapo chaipo anoziva seiko kuti kana ndasvika apa zvakuda mai izvi zviri kuda tete zvikuda takambogara pasi rimwe zuva here tichivaudza kana kungotaurawo zvedu sengano. Imwe nyaya mai patiri kutonetsana isu sevanhu vakuru hatisi kuzogumira pauwana ukuru ndiri kubva ndazodzoka indotoudza vana vangu kuti ambuya anhingi chero zvikanzi ndafa handidi kuvaona parufu pangu kunge munhu anosvinura yafa iwe wafa unge uchadzoka kuti uti ibvai migarai ibvai speech iyo yatiri kupa vana iri kudyara ruvengo ichibvisa vana kuhama komechisamba ndakaona mashura rimwe gore amai vafa ndokuchinzi nemumwe mwawangu wosawira andiperekedzei tinobata maoko asawira wangu wafa takasvika pasina vanhu gedhi rakakiwa tazorirova kudai pauya vanoshanda panze abvunza kuti ndimanani atakura mazita edu aenda nawo mukati tazovhurirwa tapinda muya vana vakati zvechorwa nechirungu we want to mourn our mother peacefully. Vanhu vese vada kuungana hapana watakaona achiuya kuzoona mai wedu pano wachirwara saka hatisi kuda munhu pano ari kuda kuchema amai wedu tinosangana kumakuva na11 musi wechitatu. Izvozvo zvimwe zvezvinhu zvisiri mutsika nemagariro regai tibva tazvitsura nokuti kana uchiita basa rekutsura unogona kuvengwa unogona kufarirwa unogona kushorwa unogona kutukwa asi kana muri mundima yenyu yechokwadi chakanaka mukaka urungwe. Pana kutataura zvakare kuti vana vedu ngativadzidzisei nzira dzekufamba nadzo kwete kuzomhanyira kuvashora ngatiitei zvinhu mugwara kana tasangana nerufu kana tasangana neurwere akuudza ndewako kunyange ukaudzwa nemunhu anoshanda neni kuti baba vari kurwara mukoma ari kurwara mwana ari kurwara zvigashire kwete kuti isi vanga vasina kutiudza vanga vari kumbovanzirei. Munoziva here kuti dzimwe nguva vanhu vanonzwisisa here kuti dzimwe nguva kana wasangana nedambudziko newe uri dambudziko amai totongoti kana especially kurwarirwa kana uriwo uri kurwarirwa iwewe ndiwo tori murwere number 1 vanhu havasi kutoziva kuti akarara ari nani nekuti zviri kupishana mupfungwa umo zviri kuda kuti iye abatsirwe chiremba kwazvichawanikwa pfuma dzacho dzekuripira kwazvichange kwakazoudzwa anani vakaudzwa zvese zvakatarisa munhu wani kudai zvo zvaitoda vanokasika kuya uzotora mumwe mutoro voti izvi chiregai tiite isu izvi chiregai tiite isu pane chimwe here futi choda kugadziswa naye mai guru vanhu vachibatirana zvekuti nevari munjodzi kana kuti vari vakatarisana neurwere vanonzwa kurerukirwa kuti tasarirwa nechimwe chete chekuona urwere asi zvimwe izvi tine vatsigiri. Mashoko makukutu akanaka echenjedzo norayiro ngatimhanyirei pakubatsira pane kutsondora pane kuda kukudzwa
kana uchida kuremekedzwa iwewe pachezvako zviremekedze kuti vamwe vakakupoteredza vagokuremekedza. Zvino ukatangisa nyaya dzisiriridzo hadzibude zvakanaka. Nyaya dzedu ngadzibudewo zvakanaka setsika nemagariro. Chii chinoita vana vedu kuti vafunge kuti kwanhinge handiende? Zvinozobatira here maigwatidzo ekuti vatete vausina kumbotaura navo makore 2 apera, zvino wasangana nekuda kuroorwa pari kudiwa natete, ndopawakutanga manje wakunowatsvaga tete makadii, ivo vakada kuti vabvunze kuti ndakosha kameseji kabva kunanaka zvafamba sei. Mungati kudii ipapo? Inini ndoda kukurudzira vana vedu, tine hondo dzedu dzatakapindana nadzo sevabereki kwamamusiri, asi imimi kudzipinda munotsva, nekuti mukadzipinda nhasi muchiti nekuti tida kusapota nhingi, anomuka asipo mangwana, mochiita sei? Vana ngatiregei kunyanya kupinda mupolitics dzemhuri dzakanyanya, zvinotikuvadza ukama hwedu mangwana. Sekuru ndisekuru, tete nditete, amai guru ndaamai guru. Ngativaremekedzei ukama hwavo zvakadaro. Unonzwa umwe akupupurirwa chero nemuvengi womubereki wake kuti zvimwe zvese vakakoniwa, asi vana vakakudza zvakanaka. Inyaya yekuti mwana anenge aine ruremekedzo kumhuri. Ukangoti wese akanganisira naamai wako, iwe wakuvhiringana naye, sevanhu vakuru vanomuka vakayanana mangwana, iwe uchiita sei? Mashoko akanaka. Mazvinzwa zviri kutaurwa panapa, mashoko erairo, kuti vana ngatiregei kuregedza vana vachipinda kuti chaizvo haina nditaure natete. Tuvana twese totaura ina nditaura natete, mukataura pano ina nditaura nababa mukuru. Mai vari kutaura zvakanaka panapa kuti rufu runotitapudza. Zvinongokunakidzai chete tiri vapenyu kudai. Pamuchafuma baba venyu vasipo, mai venyu vasipo, vakoma venyu, vanani vese vasipo, ndipo pauchazoshaya pokuenda, ndipo paunonoshaya kwekupotera. Saka isusu tiri kuti ngatigarei ukama hwedu hwakagadzirika zvakanaka, nekuti kana rufu rwauya, kana kurwara kwauya, kana vari mai vawainoudza vachipopota, kana vafa vanopopota vari kupi, kana vari baba, ngatiitei zvinhu zvinobatika. Ndoziva kuti ndabvunza zvakati kuti imimi muri munhu ari mubasa werori. Zvimwe zvandisina kubvunza zvamunofunga kuti aiwa apa ngatiroverei uoko ndezvekuti kudii? Ndaida kuti tisasiya amai nyaya yekuti muroora auya amwene, zvinogona kuti auya asiriye wamaida mundangariro dzenyu, asi ndoda kungoti shamwari dzangu ana amai, mukadzi adiwa nemwana wedu, asi mukadzi wedu muroora wedu. Tikamuda tichiziva kuti ndiye anodiwa nemwana wangu, mafadza mwana wenyu. Asi mukapikisana nechadiwa nemwana, nekuti maida graduate, mwana abva anotora akangoita form 4 akaita kosi yake, imoti handidi yeye. Dzimwe nguva mune makonzeresa bopoto nehondo ichasvika nekuvana vake makore anoteerera. Mashoko makukuti echenjedzo. Idai zviri kudiwa nemuridzi, asi izvozvo hazvireve kuti hamupe mazano. Ipai zano. Kana musiri kuda muroora wenyu, hamumude pachikonzero chekuti. Kana musiri kuda mukwasha wenyu, hamumude pachikonzero chekuti kwete kungoti handimude, aiwa haasi wenyu. Kana musingamude nekuti inzenza, zvitaurei. Kana musingamude nekuti imbavha, zvitaurei. Kana musingamude nekuti anoita mabasa akashata, zvitaurei. Kana zvichigadzirika, zvirapike. Ndine mibvunzo yandinogara kubvunza muviri, iyoyo chiringaziva chiri kukwikwidzana mongoipindura muchimhanya. Tinoona nyaya yesocial media, unenge munondo, unocheka kwakanaka nekwakaipa. Ngatimbotangai nekwakaipa. Chii chakaipa pasocial media? Chakatoipa pasocial media ndechekuti ari kutaura pasocial media azive iwewe, ari kungotaura, akachenjera, anonhonga zvake, usiya zvisiri zvake. Mashoko akanaka. Hanzi ari kutaura pasocial media hakuzive, ari kubvotomoka, ari kubodomoka, ari kuita sei, iwe unonhonga zvako. Kwayakanakirei? Ine dzidziso, asi zano panguva uine rako. Ukaona zvawakakura mazviri mubereki achikukurudzira kuita, ukasangana nazvo pasocial media, ziva kuti zvadiridzirwa. Saka tora chakanaka, wosiya zvisiri zvekwenyu
nekuti hazvisi zvako. Mashoko akanaka echenjedzo. Mubvunzo wako wokupedzisira ndowokuti munofungei kune madrugs maigwatidzo? Tochiti here aiwa ndo zviri kungoitika kana inga mwana wopapano akamboputawo wani zvanyongonyera zvazodini, unoona wakabata tumadhiringi twokunyepera tuya mukati mune kahede, ukaona wakabata zvimwe zviya vachita sevari kudya izvo mukati mune kahede. Munofungeiko? Iri gonzo iri ratouya iri kairi hatichagona kuramba tichiita kunge tisiri kuziva kuti riripo, asi zvarakuda kuti ane mushonga wepiritsi ngauye naro, ane chikirimbani ngauye nacho, anoti ndinorova chaiko nebonza ngauye naro. Ndiri kuti amai tese ngatiite murwirangwe, kana chiti tese tiri kubvira isu sevabereki nevana vacho vamwe vachiri sobha vasati vapinda muzvinhu izvi, ngatifambise ivhangeri rinoti zvinodhaka zvinouraya, zvinodhaka zvinopedza pundutso ingadai yange yazouya paupenyu. Izvozvo ngatiregei kunyara ukatoona masaini kuti mwana uyu apa anenge akutanga kudai zvichida mubereka asati aona, itokurumbidza kunopa chenjedzo. Tarisai mwana, maonero andiri kuita, mwana hachafambi zvakanaka. Kana kuri kuzvikoro ndokumwe kwazviri kunyanya kutangira. Vadzidzisi tibatsireiwo. Ini ndogona kunge ndisati ndaona kumba, asi imi kana machiona musati ndo zviri kungoita vana. Imwe yacho ikati kurumbidza kuganhurirwa, mwana anorarama. Ndizvozvo chatiri kuda kuti mwana apone. Chifungai kuti nyika yamangwana yosara nezvidhakwa here? Nyika yamangwana yosara nenzenza here? Nyika yamangwana yosara isina vanhu here? Tinoda kuti zera irori, generation iyoyo iripo, igobuda riri generation yakanaka. Mukupera regai nditi maigwatidzo, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Muri kuita basa rakanaka. Ini ndinokuonai muri muroora wangu hongu, asi muri mudzimai wechidiki. Asi mashoko enyu, rayiro yenyu, ndima dzamuri kufamba ndidzo dzakuunzai pachikuva chino chinoyera chemhemberero. Tinotenda nekupembererwa nhasi. Aigodiko mwana wamadhuire. Tinotenda chose aiwa tinotenda varora muramba muchiita basa. Aluta continua. Ngazvirambe zvichienda mberi. Vadikani chirimo musakasaka. Ndinovimba kuti changozvinzwira. Mai vati unonhonga chako usiya chevamwe. Hatigoni kupedza zvakare tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vatipa masaisai iwaya ekuti tigone kukurukura pasi pose nedande mutande zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo nokuti chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.